Ndamira pamberi pedera mambo Mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo Mutasa. Zvese ndezvechokwadi. Zvese ndikutaura ngezvechokwadi. Ndikanyepa chabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Ini Augustine Maunga ndine dambudziko iro tasangana naro remunda wakapiwa mai wangu baba vangu vari kutown. Munda uyu wakapiwa pari pamusoro pekunga achema pakagoiwa minda kuti ndapiwa munda mudiki. Mai ndichibva ndabva kuchikoro ndisvika mai vari kuchema zvikanzi ndiro dambudziko tapiwa munda mudiki. Uyezve pane muwakidzaniwo futi wemubhuku medu wanga ari mudzimai wapandai matiza. Takatosvika kubva kuchikoro tiona ari kutobuda nepwapwati remumiromo ari kutuka mabhunu unzi mandipa pajecha. Saka mabhunu anga ari kugova minda akabva ataura nevanga ari kubata basa rapasabhuku panguva iyoyo wainzi Peter Katsuwa. Zvikanzi taona chembere mbiri idzi tine nzvimbo iri reserved seri kwechikoro kunonzi kumadzangwe, mozoenda nadzo moapa amwe madhiga ekuanzvira iyi wari kuchema, kuanzvira uyu kuti mandipa pajecha nekuanzvira uyu kuti mandipa munda mudiki. Saka takatanga kurima munda iwoyo muna 1956 kuzosvikira pakati pamwe uchimboradzwa tichizoti mazuva anenge wakuda kutanga kurimwazve irimwa wakada kungoita futi munda usine ivhu rakavatsaruka naba. Saka magwere aingoiswa muzvizere. Kuzoti tagara mudzimai wapandai matiza wakafa muna 62. Kuzoti tagara pandai aibva azosimuka pamba aenda kogara pamusha parashama akuda kuita kunga kahurombe. Achibva azoti muna 1966 aibva ati umwe mukomana unonzi Furedi Sopotsa aibva aroora kubva kwazina pandai matiza. Furedi Sopotsa torako munda wangu. Furedi Sopotsa aibva apiwa munda uya. Muna 1970 paizoroora umwe mukomana werimwe bhuku unonzi Constantine Hwera. Pandai matiza uya aibva aenda kopa futi munda uya kuna Kona. Hurumende dzakanga dziripo dzibva dzataura kuti iwe Kona izvo wazopiwa munda parashama unofanira kubva watama kubva kwakadzere uinyorwa mubhuku marashama ndawandimoona munda. Saka takazogara tichikoti pamwe warimwa pamwe tichimboradza. Kuzoti mumasure mwehondo takazoti muna 99 mwana wangu aibva aroora. Muna 99 tichibva tavakadzimba dzemwana kuti arime pamunda iwoyo. Nekubva tavakadzimba ipapapo achibva atanga kurimapo muna 99. Very unfortunately mudzimai wemwana aibva azoshayika muna 2007 arimapo makore anoda kukwana kuita mapfumbamwe. Saka takazogara nekugara avo vabereki vaKona vanga vakapiwa munda ndipandai wachinga wakazotaura namatiza kuti takasopiwa munda ngehama yako. Saka dai zvaita kana wagona kurima isu simba rekurima hatishina. Saka zvambobva futi pakuti iwo wekubhuku rakadzere baba waKona wanga apiwa munda wakambonga akoka futi vanhu wekubhuku rakadzere kuti uyai murime henyu magamu. Ndini ndakazotozvimisazve kuti makuda kuzosvika nepaextend yekurima magamu sei. Saka tichibva tazomboti tagara tizoona pamunda papandai paya pagura rapandai riri muzasi mweredu tiona masimu avo hatina kumbobatikana ndizvo zvazvakangosimwa iko rakariri munda wapandai uyanga apa Hwera. Kuzoti gore rino iri muna January zvo mwana wangu muna 2007 kufa kwakaita mudzimai 2008 tichibva tapedza nyaradzo yemuroora. Zvikanzi nemwana ndichambotsvagirawo mabasa kuMozambique. Achibva angosiya kafirst born kake tinako akusvikira nanhasi mwana haasati adzoka. Saka muzikuru tawana wakura watova nemudzimai tikati regai tichochere makomba tifenze ndima iyi yekwedu iyi yapandai tingosiya iri kumashure. Ndichibva ndazosvika ndiona makomba afusirwa
ndimatiza musi wa 5 February ndichibva ndaenda kotaurira Sabhuku ndikati dai tambobatsirana ngokupangidzana migano muione ngekuti nemabhikoni arimo tobva taenda kopangidzana mabhikoni tikaona matiza uri kuoma musoro haasi kuzvigashira wakutoti pasine munda wekwamaunga bapa munda ngewapanda iwese ndikasvika pakutukwa ndikatukwa ndimatiza tikazi fokofu munongonyepera kuti munoenda kuchechi vemahara munda ngewapanda iwese ende matiza wakabvira kutoita amwe matendencies ekuti wakanga abvira kupfeka imwe mudhu yekuti pamwe dai takandoti ende mberi tiri kutaura kana kufundira kukanda chibhakira wanga achasvika kuda kundiri wange chibhakira akatombopinza ruoko munhava amene kuti munhava iyo anga anayo anga aruda kutorei ndikanongezwa ndikatukwa ndichibva ndazoona kuti izvi hazvibatsiri Sabhuku ndichimupangidza kuti ona mabhikoni ari panapa wana Sabhuku ndine dambudziko rekuti zvinhu izvi zvekupegwa kweminda nekugoyiwa kwawo nekuberekwa wanga wasati watomboberekwa baiwa uri kubata basa reusabhuku avo asi kuti wachidayire chokwadi icho ndiri kutaura wakaramba wakundondimanidzira kuti uri kunyepa hapana munda wekwamaunga pa zvotoguma ndakutoita kunga ndiri ndakutonga ndiri munyangadzi asi ndiri kutaura chokwadi kuzosvika ndati akubva Sabhuku ndinyorere hako tsamba Sabhuku achibva aramba kundipa tsamba ndichibva ndangoenda ndega kwawana mudzindiko wana mudzindiko waibva wambotora nguva ndakaenda kwamudzindiko uri musi wa 10 February kuti ndivapire nyaya wana mudzindiko waibva wambononoka ndizovabvunza ndizosanganiswa dare ramudzindiko rizouya musi wa 29 February chokwadi icho ndakatsanangura ndibva ndaona zvakupangidza kamwe yake kunga pakatombogarwa kadare kekubvira kutorunzirana kuti ngatitoende koramba kuti hapana munda wamaunga zvotoguma ndakutonga inini ndiri kutonyepa asi wakandinesa ngezvekuti vari kungoita nharo wachitadza kunzwa nhoroondo iyo ndiri kutaura ini ndakatoona zviri kuitika minda iri kupegwa nesu tichingo vabereki vedu vaigoyiwa minda iyoyo takandotarisa ndichibva ndatotambudzika ndizvo kuti chaizvo zviri kureweni ndichibva ndazotoonazve kuti zvakakodzera kuti ndive kuunza futi kuno iyoyo nyaya iyi kumatare makuru kwamambo matanga kutaura nyaya kuti mai wenyu makabva kuSekuru mukasvika mai ari kuchema nenyaya yekuti wapiwa munda mudiki mukataura zvekuti mai wepanext door angauta kuti womashaya ngekupopota kuti ndapiwa pane jecha mapedza kudaro vamati warungu waenda waipa minda wakazoti kune minda iri kuseri mozopa vanhu ava wari kunetsa nenyaya yeminda kuwanzvira asi pane chamusina kutaura ndechekuti akasiya apiwa instruction newarungu yekuti azowanzvire minda iyi ndiani madhumeni naSabhuku ndataura Sabhuku Peter Katsuwa nemadhumeni akanga aripo nguva dzacho pakadhumeni ani papana mudhumeni kawadza because minda yamuri kutaura kana yaiuya kopiwa neofisi yamudzviti it means kuti minda iyoyi yanga ine zvimbuya kana kuti zvirongwa mabhikoni yes aripo here mabhikoni mabhikoni aripo ndinofunga mambo ndakambouyapo ndakasvika zuva iri pano pana ishe Saruchera ndichibva ndamusiyira pepa rakanyorwa mabhikoni aripo asi pakazoti Sabhuku edu apinza futi vamwe vanhu rimwe bhuku kuti vauye kuzowaka magadheni mubhuku kwedu nekatsananguro ndiri kuda kupa ipapo mabhikoni aripo
kana makutanga unotaura kuti Sabhuku pakada kuzopa vanhu magadheni muveza unotaura kuti mabhikoni hapasi mabhikoni aripo because saka iyi nyaya yekuti Sabhuku paakazoda kuuyawo zviri kupinda pano mabhikoni aripo ndozvandinchida ire iyo anzeri state mabhikoni aripo here kana zvimbuya zviripo here aripo kana zviripo manje zvatotibatsira pane chinonzi condo number namba iyoyo yakanyorwa pachimbuya chaichi chimbuya chikaiswa kana chirongwa chikaiswa chinonyorwa namba iyoyo tikaenda kwaMudzviti tinonoiona kuti muridzi wemunda anenge ari ani kondo namba yakati ndeyani kondo namba ndeyani imimi kondo namba yanyichi manhamba ndiyo ndakanyora papepa riya ndakasiya pano aya ndati kondo namba yenyu chii panepo ndinoda kuti ndikumbirewo kupatsananguro ndinoziva handizivi kana kuti zviri papepa muni papepa kondo nhamba dzanga dziripo hadzichatondereki basi chikonzero icho ndandida kuti ndipe kuti dzisichatondereki ndicho muri kuti ndingogumire ipapo izwa ipapo ehunde minda yaipiwa ehunde imwe yaipiwa minda yemuchato andizvo munda wemuchato wese une rekodi kuofisi kwaMudzviti munda wese wakaiswa kondo newarungu une chii une rekodi ukaita kwaMudzviti ukamotaura kondo namba yako inobuda iriko ndosaka ndoti imimi mungapiwa munda mapiwa munda mumatadza kukrema namba yemunda wenyu kuti munda wangu namba yakati ndichida kupatsananguro ipopa imi chimbopindirawo zvandikuda ndozokuti ichitsanangurai asi mambotaura namba hadzichazikanira ndopandikuda chete namba dzichadini hadzichazikanira then ndobva taenda futi pamberi mataura emimi nenyaya yekuti pamakapiwa munda pakazoita pandai apo andizvo pandai ndobva apiwa munda naMatisa pandai wakatopiwa ngehurumende ari mapachi ekunzi izvo wanga wari kuchema uyo wachema kuti ndapiwa jechi pandai wapiwa pandai munda wakapiwa ndobva azopani wakazopa kona wera ndobva pani koni standaini wera umwe wacho achipa Furedi Sokosa mina henyu handiti zvakanaka apa minda it means haasipo ndizvo saka akazouya kopa minda Matiza ndiani minda wana pandai wakapiwa zvekufa kwemukadzi zvizopa mukadzi wakafa atopedza kupiwa munda ndati akazopa Matiza minda ndiani wokupa uyu ndiri kunesana naye pandai Matiza wakapa Koni Standai saka wakuimba kwawana Koni Standai wabereki waKoni Standai ndiwo wakazoti isisu Kona wabva aramba ari munhu wekutaundi isisu kuti chaite simba rekurima hatichazvisimuriba ndiyo wakapa Sylvester munda mubereki wacho akapa munda wakafa iwo wana Koni Standai hawachipopa wakafa kuwe mhuri yavo wese hapana hapana ba panongova nemushandi usiwe mumutunhu mwedu futi unenge unonzi unobva tanda mukadzi uri kuchengeta pamushandi kana ari mushandi means pane munhu ari kumubhadhara saka ari kumubhadhara ndiani because it means munhu ari kumubhadhara ndiari responsible nemushaiwo apo handizozivi pamanja saka imimi hamuna kutsvaga ngodaima makatsvaga kuti muzive kuti muridzi ari kubhadhara mushandi aripo ndiani modai mukuziva kamunhu kuti kana munotaura nenyaya dzanapandai munhu ari kumirira wanapandai ndiani andizvo saka imimi penyu pamuri kuti imimi pakazoenda kotorwa ndiani ndimutsingo andizvo pamuri kunetsana izvozvi andizvo mati mazonetsana izvozvi nenyaya yekuti mwana wenyu aroora izvo aroora maakuda kumurumura kuti aendewo pake pamaenda kochera makomba panzvimbo iyoyo ndopavharwa makomba ndiani
vatori nedzimba idzi vakasora murusendo ndazwa mati padaenda kochera makomba ndo paya kovharwa makomba ndimutsingo ndo patangira nyaya yenyu saka ndopada kuenda mubvunzo wangu kuti musati machera makomba pamba pesa paparumboitwei pakamborimwa nemwana wangu kubva muna 99 kusvika muna 2007 saka kubva 2007 kusvika izvi hapana activity zvinezvi pasisati parimwa hapo batata kutoti mwana wacho wemwana wangu izvi akuda kule ndati kubva 2007 kusvika izvozvi hapana zvikuitwa hapana asi dzimba dziripo dzimba dzamuri kuti dziripo dzimba idzi pastendi imwe cheteyo asipo pamunda papa pari kurimwa nemwana wangu papa akurimwa nemwana ndipo pane dzimba saka uyu ari kuya kufusira makomba ari kufusira makomba paine dzimba dzitoripo dzimba garai pasi apa ndamira pamberi pedana mambo Mutasa ndamira pamberi pedana mambo Mutasa ndamira padare redu rababa Mutasa zvese ndezvechokwadi ndida kutaura chokwadi ndaima chabatwa nemhosva ndakazvisi pamupedza kwenyaya mwari andibatsirawo mwari andibatsirawo pakutaura kwangu chokwadi chandiri dzekisamakumusana nyaya yetinabambuka toda tizive muri kuona toda tizive kuti nyaya yenyu yamuri kunetsana nani nabamba ndeipi nokuti imimi pamunzvimbo pamuri ndepenyu bamba wari ndepani ndepake ende baba wataura kuti pamuri kunetsana ipapo patori nedzimba ndizvo here hadzisi mupegi yangu ba dzimba dziri musango hadzisi mupegi yangu dzimba hadzisi mupegi yenyu saka imba hadzine ishu ne handitori nadzo ba dziri kutodonha dziri kusikutara kwaruta dzakatodonha asi hazvisipi mumunda mangu pamunda penyu imi makapawana sei pamunda pedu ba ini ndiri Sylvester Matiza ndiri mubhuku rekwarashama ndakakura ndichingotaurwa kunzi munda ndewenyu ndewababa wangu ndati munda makaona sei munda ndakaudzwa kuti ndewababa makapiwa ndiani murikuna zvinosuda here baba already mukaramba muri kunditaura kuti ndakataurirwa it means hamuzivi saka kana kuuya kudare kunoku hamutizivi kuuya kudare kunoku because hamuna chamunoziva because yamuuya kunditaura munomihiyese ndiri kuda proof yekuti munda uyu ndewedu takaupiwa gore rakati nanhingi pachishanda nhingi yes makapiwa nani munda wedu baba ndakadzipiwa namai Kasima mai Howera mai Kona Howera mai Kona ndiye akakupai munda ndiye akanditaurira kuti munda ndewenyu mai Kona Howera ari mai Kona akashayika kwasara muroora wacho muroora hana chanoziva alright mai Kona aikutaurirai kuti uyu munda ndewenyu based on what imi sei mamusingazivi ndewenyu sei maimirira kutaurwa kuti munda ndewenyu muchitaurwa namai Kona imi musingazivi kuti mune munda sei makamirira kutaurwa namai Kona you cannot come to court based on kuti no inini baba wangu ndeuyu because ndakataurwa nibaba John kuti baba wako ndeuyu aiwa you must know your father you must know your mother saka ndikuti inini sei iwe wanga usingazivi baba wako muzukuru wedu mai Kona wandiri kutaura it's not an issue kuti muzukuru kana mwana kana mukoma hai issue iri pekuti anditi kumusha kwese anditi mutori muzukuru kumusha kwamatiza akunaona matiza varipo saka sei wana matiza wasina kutaurira wakamira kutaura nemuzukuru asiriwepo wana matiza vari mumwe kamumusha sei wana matiza vari mumusha wasina kutaurira wakamira kutaurwa nemubvakura variko baba sei wasina kutaurwa nenyaya munda ndo zvandiri kuti varipo warida kudini pakuziva munda varipo aiwa but iwewe argument yako iri
kubesa argument yako pana maikona Alright. Api pasana. iwewe nyaya iripo ndeyekuti uda kutaura maikona kuti maikona ndiye akakutaurira because zoti maikona akafa saka ukaya kudari kumwe kuchikotaura kuti ndi munhu wetutaura nezvake akafa nyaya yafa ini ndiri kuti haina kufamba because maikona mundu watikutaura nezvakwawo hausi wakona hausi wekahwehweraba tikutaura nezvemundu wakamatiza wana matiza waripo and they must tell us kuti mundu ndewani makaona sei Chokwadi ndina baba akashamba ndiye Matiza. ini handina baba ndoda iwe ndiwo uri kuenda kokuvhara makomba nditauri kuti wakavhara makomba based on what chawinacho chinokuratidza kuti munda ndewako chii Ini ndakavhara makomba akanga adini acherwa nababa Maonga. Vauya pamunda iwoyo wandiri kuti munda wangu. Ndachadaro kanzi mugano wako ndeuyu. Ndokubva ndanotarisa ndoti hapana mugano. Ndokuchienda kune pegi yangu yemunda iwoyo yemakondi wacho ese akagadzirwa. Ndokuchisvika papegi ndikati pegi yangu irutangira apa ichienda uko. Paakanova pakavakirwa mwana wake akavakira kunze kwepegi yangu. Ndobva ndaenda kwaSabhuku ndokunotaura ndavhara mwina yemakomba anga akucherwa munda wangu wanga wakudi kuvharirwa. chawaifana kuita semunhu asingazivi wanga usingafoni kutora mutemo kuisa muwako wako sedofo apa zvafanira kuti uri dofu because hauzivi uri kumirira kuudzwa iwo iwo uri munhu wekumirira kuudzwa kuti ngepako kuti ngepangu saka wanga usikafanira kuenda kuvhara makomba ayo usati wane chokwadi chekuti munda wako unotangira papi unoperera papi waudzwa nevanhu vanodini wanoziva saka iwewo wakangozvitora kuti nini makomba ngepangu ko nhasi unopakaza pasi pako pakaza pasi pako unenge ngosvaya kuvhara makomba handika unomirira kana uine nyaya unoripota nyaya younganiwa neunogona neunoziva wogadzirisa usati watora action because chaunza kuti baba wawe kunokuzi because wakatotora action kudhara dai wanga usinotora action panodai papaine room yekuti wana Matiza nemi nababa wamugara pasi muchitaurana muchionesana musina kumbosvika kuno asi chakuchitai kuno kuinyaya yekuti iwe watoenda kuvhara makomba kutaura ngepangu saka pasina room for discussion titesa right saka ini chandakuda sinzi musingazivi baba handichadiba kuti Matiza auyewo because he is already compromised mandomudhonzawo because haana chaanoziva dai vanga unditaurira kuti baba Matiza ndiye akandinongedzera pakafa ende vabereki vako kafarini Baba wakashaka 1986. 1986 mai wakafarini Mai wakashaka 2006. Mai guru vaizoshaka mai wako wakafarini baba wa 2004. Iwe 2004 mwene makore maka mane 34 years saka mane 34 years maiko okufa handisi ndizvo mai akapa 2004 which is 4 baba akafa 86 saka baba ngane 20 years adi ashaika and by the time akafa baba mama ane 16 years ndizvo saka munotaura mai akafa mane 34 years musingazivi mundo yenyu kana plate yenyu kana mombe yenyu kana mbudzi yenyu bambo bambo ndati bambo mai wenyu akafa mamusati matorora here mama roora saka makasvika pekuroora musingazivi minda yenyu mati makarakidzwa nemai howera wai kurakidzwa namai howera mai wako aripo mai howera ndiyo mai yako here
muzukuru. Ndati sei uda kurangidzwa namai Howera. Mai wako akakubereka muridzi wemunda uripo. Sei mai wako muridzi wemunda asina kukudzwa kuti mwanangu munda wako uyu neuyu neuyu. Sei iyo wakada kumirira kuti mai Howera muzukuru auye kukutaura kuti munda wako, asi mai wacho muridzi wemunda hasi kutaurira apa. Imi bambo izvo makakurirepi? Inini ndakakurira kumba ndichibva grade 1 to 7 ndiri kumusha. Ndichibva ndazoita form 1 form 3. 7 years dzakatokwana. Saka mutoti pa 7 years munomurima mudewo. Munda iyoyo tasanda kurima. 7 years grade 1 le. Ndasanda kurima baba kuti ndakuti ndakwenda kwa. Alright, wangosati wakurima iwe so unakuona here mai wako na baba wako wachirima mudewo. Munda iwoyo ndiwo ndiri kuti ndiwo baba mukuru mukoma wa baba wangu. Saka ustori wenyu. Baba yapera baba. Mirai baba. Ndo saka ndamitaura kuti ndofuka baba. Ndo saka ndanditi kuti baba musomuziya zvomutaura. Baba wako. Munda ustori wenyu baba. Anditi wana wabamguru wadini? Mukoma wakashaika. Vakaberekwa vari 2. Musikana nemukomana. Vaibva washaika. Ko wana wavo vari? Wana vamukoma. Tinavo vari mumaoko mangu. Wana vamukoma ndo vanomira apa ndo vakuita. Wana vatori vatosimuka. Bambo. Hamuna mararamiro kunga makatomira apo muchitaura nezvemunda iwowo. Ndirikunzwa. Because munda hausiri wenyu ndosaka ndoramba kunzanzata. Anditi makaenda kumislidwa namai Howera. Saka alright, mai Howera aizonoudza iwewe sei asingaudzi wana wemuridzi wemunda. Kuti ndati muzukuru wangu mai Howera. Zvaika muzukuru wako mai Howera ihonzeri. Ndiye akapedzisira kuziva munhu achidzokesa kwatiri kwamatiza. Saka munonzwa ndiri kutsanangudza ikaba. Izwai bambo. Bambo nyaya yangu iri pekuti chekutanga hamusimi muridzi wemunda. Ndochekutanga hamusimi muridzi wemunda. Saka kana musimi muridzi wemunda hamuzivi ende hamuna history munda iwo. Saka kuti ndikubvunzei anything chemunda iwo hamuna chamunoziva. Because mutomirira wako mai Howera kuti auye kukutaurira. Iwe mai Howera ndipo akafa. Ndikuti ndina mwana wakari mirai. Ndati mai Howera wakafa. Muzukuru akashaika mudzimai wamuzukuru mai Howera. Asi muroro wake wapo. Vari kuwana. Saka muroro wake ndiye ada kutestify. Na baba mukuru wake. Ndati saka muroro wake ndiye ada kumira here anotaura anoziya munda. Anotoziwa nepa. Ndati saka murora wamai Howera ndiye achada kuuya kumira here achitaura nezvemunda iwo. Ndikamufonera ndinogona kuti anondinzwisa anondinzitaurira chokwadi chakanaka. Izwa ichangamire nyaya yekutaura baba. Ndati murora wacho mauya naye? Murora ari kuharara apo. Hapo. Saka manje kuritaurira chokwadi ndiani? Ndio pandu kuti nini moyo ndingotoa ndinauya niyana Sabhuku wangu. Sabhuku hatozivi. Because pakafa boy 2004 uyo akaita Sabhuku rini? Akaita Sabhuku rini? Sabhuku akauya vari makore 20. Ari 20 years. Ari Sabhuku. Ari saka kuimba akagara 2005. So imba hana chanoziya kago 2005. Mai wenyu akachitori upenyu. Mari sisi awanawo kuziva kuti munda ndiwo mati. Mari sisi 2005. Nekuti kana izvi kutaura kuno kundiwa. No aiwa nditoramba. Kana ari ko mari sisi ndine risiti wandotobhadhara that collection yacho yechi. Iye munda wangu. Mauti wenyu sei? Mauti wenyu sei? Wakutadza kutaura. Ayo kutadza bona nanasi kuri mubhadhara musingi wani.
Atakona bambo. Mani pa wachite sei. Sylvester Matiza ndiye. Ndimi. Arika mukona mambo. Chitsotsi chenyu manje baba. Unochona chitsotsi chenyu ere baba. Ndati muri kuchona ere chitsotsi chenyu baba. Mukoma wenyaizani. Mukoma. I mean ndi baba mkuru. Aizani. Pandai Matiza. Pandai. Matiza. Ndiye muri stand nditi. Ndipandai kamu stand. Pandai Matiza. Saka stand yaka Sylvester Matiza ndipi. Ndiwo munda wacho iwoyo Matiza. Aiwa. Saka muri Sylvester sepa Pandai. Muri kuti Sylvester sepa kwenda kubadala. Bambo. Inini mukoma wangu akafa inini. Munuzwa? Ndichida kunoteerera munda wamukoma wangu. Andini James ndorikana baba. Ndinoti Josia ndorikana. Because ndiye muridzi wechi munda. Mukoma wangu wafa inini. Asi ndinoda kuchengetedza munda. Ndinotuma mwana kuti mwana aende wabhadhare munda. Haasvika achinyoreswa kuti James Mutasa baba. Because James Mutasa ane wake munda uri separate kubva kune munda uyu. Imimi wenyu munda wenyu unoti imimi uri. Andina bandiwo munda. Saka wada kuganyira wada kukinyapurira wanaka. Ndoba ni chitsotsi chako apa, chitsotsi chako uri mbavha. Chitsotsi chako uri mbavha. Uri mbavha. Hauna munda. Saka hauda kutorera wana munda. Because the fact yekuti watoisa munda wemuzita rako kuti Sylvester. Anditi asi baba mukuru akafa ane wana wake waripo. Saka wana wake wada kuzonyoresa kuti chipa munda iwo. Because after iwe ka Sylvester mwana wako ndiye akunyoresa pamunda. Saka munda wato wako ni muri yako ka. Ndio ndakaita. Bambo, Sabhuku, endemo sakire muri moyo pekugara munda. Wakagarisa mutauni, Sabhuku wacho ndisimuka. Uyai bambo apa. Right, bambo uyai apa. Munda uyu ndewa Pandai. Nemhuri yani yaPandai. Kana uchinobhadharwa development levy kwaDC, haubhadharwi uri muzita raSylvester, unobhadharwa uri muzita raPandai. Nekuti kana wakubhadharwa uri muzita raSylvester, it means kuti munda waSylvester. Mangwana pakabvunzwa wana kuti tirakidzei, paita argument mangwana yekuti munda ndewani. Tirakidzei mapepa anoratidza kuti munda ndewenyu. They've got nothing to show. As Sylvester has got something to show. Because anoti ndini munda ndewangu. Matsamba angwana. Aidi kubhadhara. Kwakasvika here chirongwa chenyu permits. Settlement permits. Ndinodaira kuti ndiyo permit yacho. Aiwa, haisi permits by. Iyi receipt. Alright. Aiwa. Gore. Bambo mulitsotsi. Munoswa bambo zoduda. Munoswa yemi bambo. Mulitsotsi bambo. Receipt ya mandi pai. Anditi. Ini ndatoita udofo futi. Because pamandi pa receipt nakufuwa receipt yechi development levy. Asi receipt iyi ndiye communal land permit. Communal land permit inopiwa kumuridzi wemunda. Saka kutobhadhara kwamakaita bambo. Aiwa, papake. Ndo saka aruta simba kari kuya kumira mudare nemurumo. The reason why aruta simba bambo ari kuya kumira pana bambo Kuti munomo achiti munange wangu. Inyaya kuti wakabhadhara communal land permit iyi yemunda usiri wani wake ndobva ubhadhara because permit inonyorwa zita remuridzi wemunda. Saka izvo zviri kukanzurwa kwaMutasa, munda iwo uri muzita rabambo.
Whereas haufani kunga uri muzita rabambo. Unofana kunga uri muzita revana wapandai. Ndicho kwa ndicho. Saka towati bambo wachia. Sabhuku, ndatitoti bambo awa. Rerusai mazwi, ndatitomuti chii. Ndikati itsotsi wana wababa pandai wacho waugara kunyaka wakafira kuimwe nzvimbo, saka munda wakangosara uri nemusukuru, saka ndakaita simba rekumupatsa. Akasara muzukuru Musukuru wekwahwera makoni ndiye aimbori makoni chiachabuda makoni muzukuru wemuriridzi wemunda. Saka makoni ndiye aenda kutengesera wemunda. Makoni ndiye atengesera bambo Silvester munda wapandai. Ndo saka bambo aramba kuti makoni kana muzukuru wacho kana murova wacho pano makoni ndiye akatengesera bambo awa munda usiri wani. Ndaumira kunguru tsike makumbo basi. Ndo zvazvinoita ukabatwa mambo Sabhuku eone baba chende mogadzise nyaya ende mogadzise nyaya pamusoro chingami. yes Baba Maunga inini akandipa ndingati ndine tsamba iyi yaakati yema-60s ndansa ndaberekwa, ndibva ndazogarawo newanhu webhuku. Baba Maunga haana kuatendawo, ndiyo yekuma-60 chakuti anga ari kutaura. Inini kumba kwangu akauya achiti mai wangu akapiwa madhiga mairi ipo panzvimbo ipapapo, aibva azoti matatu, aibva azoti marongomuna. Saka inini ndakazishaya kuti marongomuna akazobvepi iye ataura madhiga mairi. Saka ndakazotonototi munda wacho yabva yaita hectare point 2 hectare, yakuda kutosvika pa 2 hectares. Ndibva ndaona kuti matiza wacho uchazorimei. right zvazvinoreva bambo. Ndosaka ndati iyi andoti mogadzisa musugadzisa because iyi ndakutegadzisa ndega. Mungatigonerawo changa chandakuita ndechekuti pakati pavo vari 2 varume panogona kunga pasina muridzi wemunda. chinoita sechokwadi ngekuti inini ndosaka ndikutaura ndii ndikutaura kuti ini ndakaotarisa varume vari 2 kamwe kangirozi kangu karunditaurira kuti varume vava vari 2 vese hapana muridzi wemunda. It's very possible kuti hapana muridzi wemunda, asi chawakaenda kuita wakaenda kuona kuti panzvimbo pagarisa pasina chii, pasina munhu. Ndobva waenda koziva history yekuti munhu anga ari apa wakaenda ende wakafa, saka wakurira nzvimbo isiri yavo. Saka zvandakuita iyi yenyu yandoti mogadzise ndei, yandoti mugadzirise ndeyekuti ndinoda kuti ndizive kuti sei Silvester Matiza ari kuzvipa munda wapandai pasina authority yapandai. Authority ndinotomupa inini ngekuti ndini baba wacho oyo waSilvester Matiza. Imi mamu papandai akafira ashayikirwa nemukadzi wake, ndipo akapa muzukuru iye muzukuru hera ndiye airima obva tichikurawo isiso. ndopanuka ndakamona zvanuka imimi muona zvanupedza imimi ndinondiziva kuti simba renyu imimi rekuti muti imimi ndii munofanira kumba
rikubva papi because howera pairima anga asingarimi munda yakaMatiza airima munda yakapandai. Saka imimi simba ramuri kuzvipa imiri kuti imimi ndimi munofanira kupa ndiripi. Simba ndinaro ngekuti baba uyu isusu tatakatokura tiina baba wairi changamiro wangu. Baba akazotorwa nemwana wake ari kubva mumba baba wangu inini. Tichipfuwa huni neimomo zvikanzi uyu munda wababa pandai. Saka inini ndakangokura ndichingoziva kuti munda wani wababa pandai. Sabhuku ndati muri kutaura mega kuti munda ndewababa pandai. Ndizvo. Andizvo munda ndewababa pandai. Hausowani? Hausiwani? Hausiwani? Ndipandai Matiza. Pandai Matiza ndiani kwamuri? Ndinotomutora sababa sekuti sisirwana humbatesi. I think Sabhuku, I'm very sorry to say you are conflicted. Hamukwanisi kuti mupedze nyaya. Right, wakomana ndoti muende uko munoone munda uko, then ishe anga aripo, then ndikuda futi next door, then muidentifya zvirongwa zviripo, mabhikoni aripo nemanambers awo, so that titate search. Because right now ndaona Sabhuku I cannot rely on you because you are conflicted. You are part of the problem. Right. And then Sylvester hauzvipichi because kana waane payment yenzvimbo iyoyo iwe uchiziva zvako zvo kuti hausiri mwana wapandai. Hausi mwana wapandai. Uri mwana wapandai. Right. Tikuita uri mwana wemunin'ina wapandai. Pandai une mhuri yake. Anokupa authority yekuti munda uyu akupe kuti uwe waka imhuri yapandai. Saka iwe hauna authority yemhuri yani yapandai yekuti unyore munda uri muzita rako. Mwana wapandai wanga wari guruwa vari kupi vari kuwakaita mumwe anorotswa kuti dzoka kumba kwangu munda wako anoendepi? Right, kindai wakomatozodaidza wakomana wako. Right, ande